Votozoshama namjuru. Vanamjuru vaibva. Kwanga kuine Congress yaitika after every 2 years. Votouya, votonzwa. Ndiye akanga field political commissar. Mjuru. Nyembe dzadipuwa kumisa ku Congress kwanga vari uku. Ndokutanga kurapwa ndaibairwa ma-injections 10 cc pazuva. Aiwa tanga kuchinja maronda kumeso zvadi kudya zviri kudya. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Ndipakazoya na George Rutanire wabva ku training. Ndipakangoti gare zvakati tida kundotora kuti zvikoro ngazvichiparara paSt Albert kundotora vanhu paSt Albert. Ndipo vaidaidza vana mai Mjura ava nemazita avo. Ningi uyapa, ningi uri kuyapa, ningi uyapa. Takuenda kuhondo. Fata ndipakatika ndakodiwo. Ndakuendawo. Totozonzwa kunzi aiwa pane vanhu vechikoro vauya pano. Ini ndaka Vati hondo iri kukwirira. Kuti maja vari kuzvipira here vamwe kunzi vacho vari kuzvipira. Asi magwara wamaitiza. Angoda mukana atiza. Fata we kurarapo. Kupohwe chikafu ipapo. Amangwana kunzi hatichakwenda. Atozodzokera kuna Musengezi. Atoona kuti vanhu kwandakuenda uko hakwidi. Hakuitewo. Ona kuti zvinhu zvachinja izvo. Vanhu vakazosangana nemabhunu. Vamwe vakazomubatsira. Hapana rimwe bofu ripo rataona uko. Saka iparedhiyo ndimo makakwara ziseri. Paredhiyo. Okay. Paredhiyo. Zvanzi pane rimwe bofu ravari kufamba naro. Ndaiona na James Bond na comrade ngi Kid. Ainzi Tafire nyika. Vaivira nasikenda Bond. Patanga ari mufana aja. Vaivirana nazvo. Pakurova zvehondo izvi. Vaiwirirana. Ndingangoti kubvira kana kuKongo vaiwirirana kwatambo paTransit Camp. Okay. Vaiwirirana. Zvadaro takabva tiri vangani. Ana Bondi takazosangana navo kumberi mwaka vakatigarira apo kumhiri yaMusengezi. Takabva ini na comrade Tafire nyika. Niko na Shasha. Tautiri tichenda kuti tozosangana nereinforcement nereinforce yatingichangwe yavo kuti reinforce kumberi uko yana Bondi. Ndokusvika panyi kuno vakomana vaini ari mangwana takarara usiku tingofamba tovaona
tichafamba sei kunharudza dzega vari kunwa kachaso kemasau bondi iyo mbanje ichibudi futi ichirohwa kudotaura kuti makomuredzi anomani kunzi iwo wamurwere nyarara nyarara tiri kuziva zvatiri kudii zvatiri kuita uenda ndege dzacho mari uri kupota ari kuenda futi kumberiwo kwataida kuyambuka nako vanzwa futi kuti kwadi South Africa ndo mazuva yakanga yauya achinzi vanzi vanhu vaivo vari kupiwo vamheni vanga vanyeperawo zotifambe tafamba tokozongodzwa mai wei vapenyu vatonga kumhanya manje nemaputi vagaba rinocheka wei ndasara ndega zvaoma ndoita sei ndafunga ndikati rega ndichinanga futi ndakadii ndakadai kwaMozambique manje unonzi kwamakombe kwachifi mai makombe kana makambomunzwa hai ndarara usiku humwe chokutanga mabhunu akapisa futi sora vati vaipisira ini vati ambushi matapinda vaya ndinoenda kune makoronga ndikusingopindi kugukani handichatodi kwane miti yakawanda kufamba kwandiri kwazwa havo ndinetsa ndikadai apo ndadhumira zvimwe zvamunoona zvimwe ndezvekudhumira miti ndawira mugomba nemusoro kungofamba kuti pakoma ndio hondo yachei amangwana acho mamu kwakumanheru ndati kutonzwa huku dziri kuchema ndikati kunoku ndokwaidi kwaikomanda Dunia Flamingo andangataura waya kuti Flamingo the first name yakainzi Dunia kwatikambouraya nzou tikambokemba tichidya nyama yega yega yenzou ndiwo kupi ndiwo kunoku ndaziva netujecha twacho nehuku dziri kuchema kuti ndiyo direction yacho kwaChief Makombe hamba mabhunu aya ari kunditeera eusupport unit ari kunditeera inini manje ndiri kwagwa ndakutonhorwa manje ndikutsvaga rega nditi pani mune jecha kuti ndingadzisirwe here ndirate ndakachikomba ndikazonzwa kuti ndikati pangu papera nhasi papi ndokozongonzwa henze apo kwangosumudzwa kudai ndikanzi ndo ndiye iyu yanga achireva gaba rinocheka ndiyeyi aikona kutaura rohwa nebhati futi hapana wozondi aiwo sajeni wacho mukuru wacho wanga ari wechitema but vazhinji vacho nga vari vanhu vatema murungu aiwochi 1 ndiaikomanda wavo ndosvika ndasungirirwa pamuti netambo akomana imi ogonzwa kurwadza tambo yakachera umu ropa rese chipota chibuda kubuda kwakaita ropa ndikutozonzwa bheta iye yachera umu but takazombo tichitaura so takazozivana nasajeni wacho ndokumusha kwangu ndaimita pane kaukama ndaimita mwana ndokunzi mvura ndobvanza aivarika ndikupe uri hama yangu ndiye manje ndiyakatotanga
Inda ndobva kwachikanta ini ndakuziva ndakuziva hey todi ambeza kusunungura mbichana tambo yacho kuti mani ngai muni ndayo to useless so ndinenda kupi kuti hacha mutemo wawo wehondo kuti munofana umuchengetedza musunge zvakadi zvakaoma haisi shamwari yako imhando kwakazoya helicopter kuseni kuma 6 before 6 ndofuka munozoingwa iwe ndova ndapindwa helicopter ndovandaenda kumusengezi pamusengezi mission ipapo ndakambochiona ndairohwa nekuti nzeve dzangu dzakakuvara ndairohwa mbona akazozviona ega ndakarohwa musoro mune shamu ropa rovhara boda mune nemunzeve nemunzi anofa robva andiregera haana kuzondirova handina kuzokunyepa handina kuzomborohwa futi ndova ndaziiswa mumaoko yamacid vakatamba tsvina dzacho idzodzo dzese nekuti ibobi trap kai manga mine granade rakaiswa mupi imomo iwo granade unoriziva katambo kacho kashinda kacho katetete akatani kudimbuka kanidonje chairo kanongorekera kungoka uchikanda udai kobva kadimbuka saka ndikuti pakakuitwa switch on karedio kaya kabva kadimbuka atabva explode ndo rakandikuvadza iripi iroro wozonditora manje wendizoenda nini pasendinari pasendinari ndova ndakagara kumazuva ndinge chemba yemutoireti kungobata kuti nditsvage ndizive kuti ripepe mune ririma hapana zvokutombosema kungobatani kuitsvaga chokudya chachopo usina kana kugeza maoko ndobva ndazotakurwa rimwe zuva ndaiswa kumeburi ndakambopedza uri musi yewiki futi pasenda ndakambopagara ndobva ndazoenda kucourt of warning questions statement ndobva ndikaziiswa kurimind ikoko ndobva ndasvika ndichinzwa ndezo vamwe vangu vakanga vahenwa zuva iroro vanana uyo anonzi George Chitiyo naElias Chadoka but yekuhondo uyu George Chitiyo ainzi Lincoln man uyu Chadoka aidainzwa kuti Michael Chiredzo igrupu rakabva pa Mountain Marys yekuedza kwana Chiwenga kwabva kazouya umwe comrade ainzi Lizwe akabatwa aipuwa poison ndobva angomukepucha adhakwa vaizviita izvozvo mabhunu obaba kunonzi kumatsuwo chako kusaidhi yekuchipuriro gorure vanga vasingadiwe nyaya dzondo vanga singatide vaipuwa mapiritsi ayo yekudhakisa macomrades
tswanda chaiyo yaitofugidza tsoningi kana poto kufugisa tsoka kuti vapfurani papa wakati ichengeta ndoku kuenda kurimind ndokuzoenda munyi kunotongwa tangopuwa mapepa ikunzi nyaya yako yawakaita yechiganda ngechitororo vane maziso vachitiverengera tinozwa zvedu tasvika vana mugabe paya padhuze vaitombotinyora mazita pamwe vatidonhedzera shoga nechingwa zvaiva ipuhwawo kuchizouya masitudhendi kuuniversity ana David Karimanzira na uya hanzani Shava vaitohwavoka menuka violence kavoka vakaita witness mangwe ndifunga ndiyanga ari president westudent ndobva vauyawo futi pai ikoko kuji kuvakambopika here vakangogara mazuva mashoma bva vazodii vazobhuritswa vachibva papa vachinanga vari kuenda kubritain vana mugabe ndivaivabatsira futi nekuti patainoita maexercise ekunzi tamobuda kuti ndiyeende kuzuva amugabe taigona kutotaura nawo vaikwanisa kutaura nawo kana kuti ndakutora ichisvo ndiri kukanda chogayo mudi vari pamusoro vaivo pamusoro-soro saka matongwa imi makasonzi mhosva dzako mati mhosva dzamakasikoverengerwa mukoti dzakanga dzakawanda chinhu chakaita ndikuti bogurupu rangu hapana akadii akasungwa wani kunzi kuti gaba rinochika ndakati ini ndinonzi gaba gaba rinocheka vari ariko ini ndinonzi gaba handisirini zvavaitaura amai vako vakakuona wanzi wakaita izvi nokukuvara kwakaita izvi vanoti ndokuti no vanogona kuchema havo amai vangu nokuti havazivi kuti zvinhu zvacho zvakafamba sei zvakafamba sei saka iwe ukanga uchida kurwisa uri kurwisa varungu kuti zvinogona kungodzarwa nekuti paripo pamwe pavakazomboseka momuse nekuti ndakati hano muruda kuedza kundidimbura tsoka kundimanikidzira kuti bhutu dzandisingakwaneka mudhara chitepo aimoti kutotibatsira kuti makomuredzi muri undondo mhosva ibvumwese sadza munofanira kupota muchidii kana wava maoko yemhando unofanira kuzvidii kuzvininipisa haunzi pfuti iri kupi kuti manje pfuti yacho ndichaiza pfuti ndakatoreka kudhara kandakuvara tiudze muni mabhetosi mangana makarohwa asi ndonzwa kuti pakati wayopewe kuti anikesi chii chinozoni kuchinokuratidza kuti ndaiwe hapana povhu imwe yandikasangana nayo kusendinari yakanga yabatwa ndobva kuti tiri kukumbira kune mapurisa ekuchitema mapurisa mawakakuzwisisa kuti mana purisi musazombotaura zvimwe zvinhu imi zivai zvamasingirwa chete imimi asi muchadzorerwa kwei kana manzi muchaenda kujeri kuna mwe vaibva vaendeswa kujeri tinenge tingozongoonana kana kuti handi munoendawo kwakasiyana-siyana ndo hondo yatikamboitinge chikutaurirai ndiyo hondo yacho iyi takaita mazuva tichienda kuhaikoti motokari dzesecurity
zichita mudungwe zichita mudungwe mwemirira muno asi vanyazo kuti munhu watine ndi gaba rinocheka kuti gaba rari kuti aiwa ndokuti aiwa mazita aya ndikwa anogaba rinocheka mumo taka magandanga mangani kumari munhu musango aiwa awanda manje saka ndakepuchwa apa tozotongwa pakutanga vakaitirana naro atongwe vavezi munhu anofanira kutongwa kuti atongerwe rufu zvanzi achabatsirei weye munhu ari bofu ndobva anonzi raiti ngaambodzokera ndokuzotongwa jaji ariko ainzi Davisika vazhinji vaimuti munhu anga akadi munhu akatimirira futi anga achabva kuBritain ainzi nei vanhu akukanganwa aiwa akatimiririra ndikuti unodzi tsagagweta kana kuti vabereki vako vatengese kuti ina ndezvikwanisi avasiriye vakanditumaka ndotengesa mombe pamusana nyaya dzenyika aiwa handi tsvagai gweta mudii kuti kwete musazombofa makaita kudaro tinongoziva kuti itambo chete kana kufa hapana chakadii siyanai nazvo ini ndakazviitira ndini ndakazviitira ndega siyanai nemi imi muchasara muchimutambo woshupika aiwa siyanai nini nazvo izvi anzani konei ndichari kufunga zita racho asi anobva kumadziva uko akafa ndiye akatimirira kuti kwimi makomredzi aiwa akaedza akaedza kunyange iriri gweta rokuti unenge wapuwa nehurumende but akaedzawo paaikwanisa akaedza paaikwanisa tatonga kudaro ndobva ndazonzi ndapuwa 30 years ichinzi izvo anofanira kugara ari ega achidhumira neubofu wake iwowo izvo chiwa ndaigara ndega mandaigara imomo ndomukondemo munhu rimwe aitongerwa makomredzi anenge adi atongerwa rufu nevanhu vamwe nenyaya dzavo dzekuuraya vanenge atongerwa futi rufu kuri kuti maindi ndakuti ndakatombogara nomumwe weflorizi makambenzwa ainonzi Gwamatanga, Naison Gwamatanga kana kuti atidududze anga ari weflorizi ndianga ari komanda akabatirwa saidi yekuhwedza uko auraya bhunu rimwe ari kuti anzi Jubedi wantu akanga auraya akazobatwa anga akwira mubhazi bekunzi burukai mubhazi payapa vati mapurisa ada kuita vatarise vanhu vavari kutsvaga saka iye akanga ada kutomboedza kutiza manje munhu akanga zvakabva zvamuramba bva ramusona bara udyo izvo ndobva vamubata kune makaradhi tu aiwo komanda wacho ndiye aiwokomanda wemakaradhi makambanzwa anonzi Zefu Thomas Zefu naSisi Umeta chakurakidze mumwe musi munogona kusangana nawo Thomas Zefu ndakanzwa kuti mupenyu asi ari kuakedhi yawo ndokunengera ndakandatizi ndatongerwa 30 magara mukondemo ini seri yangu yanga iri number 30 Sisi Umeta mukaradhi anga ari number 29 mumwe wacho
Thomas Zef angari 28 saka vaendawo kuexercise yavo vega ini ndaenda panze kuniche kuseri makondemo ofuta vatsongerwa rufu vaenda vari vega dzimwe nguva vamwe vobva vatouya kamamwe mabhonzo shumba yemadziva kunotoneka bridge kake kandikaona kakanyorwa nemabhonzo kumadziva ka nemabhonzo bridge ndombo wacho watikapinda naye tibva kuTanzania akazo vakamuhenga anga zvisina rimwe gombo rakadimuka nemuomo ainzi hava aiwa murwi aiwa murwi akambedwa zvinorwa zvaakaita yendi munhu aitaura pfocho vakamuhenga rizwe vakamuhenga ndaimbotondera vamwe vandaidei mabhunu anotsinya mabhunu anotsinya anotsinya mabhunu hongu vanodawa nyaya yekunzi reconciliation asi zvavaitiita zvanga zvakadii zvakaoma zvadaro ndakazotransferwa kuiswa kuKami maximum prison kwaive nemagandanga akadii akawanda kwaive ZANU ZAPU kwaiva vamwe vakanga vachinjwavo vaive kuZAPU my own tribal lines vakuti tave kuFlorida ndiye mumuchinda wayo andikutaura akanga akuFlorida nekuti rusarura rwainetsa kuZAPU kuti mamasvina vaiti ivo vachizvitaura kuti kana uri komanda muna Zambezi umu toti uri wechishona ndevera vakawanda vanotokudzipa chako kuti votovaona ndioneko nebhegi remari ivo pedzisira votodhiseta kubva muhondo vakuita vavo zvepuresha zvadaro taakukami uku takaenda neDakota nendege musungu superintendent chaende ndeyanga akandisungirira pamwe chete naye tichisvika kuKami paive nemumwe muchinda weANC ainzi Henry Tsere mukondo wesizwe paive nemubhunu ainzi Green zvakanzi who is Henry vanzi ndini zvikanzi I'm giving you an advance warning. This is not so bad. This is calm maximum prison. Yeah, you are going to kiss the ground. Yeah. Ndiye akakwara pamwe chete mugurupu revamukomana muri muchunda andiri kutaura skawo yakanga yatedzwa plastic vomukondo wesizwe tazoti escota tapinda mukati tikapedza about 3 months tisingazive zuva kuti mumhori kumuzive kuti kamu yakaita sei but hakwazoti kwakabva kwazouya superintendent musi vakati hazviite ngavapote vachienda pazuva 30 minutes mangwanani 30 minutes manheru ndozvatanga tichiitwa mumwe musi zvikanzi paitika zvakaipa kwanhongwa zvakati magandanga aikana kuti kwaive nevamwe matsotsi anenge ari dangerous anonzi madeclas mashomanani manje taiita exercise nawo
Saka vanenge vachida kutunzi vanzi staff kana apuwe basa reupota achigara ari panze. Saka vaiti kumeura. Onyepa kuti magandanga vachiti vari kuchera kune zvimwe zvinhu vamire mugadhi rakavaigera nyenge pistol. Saka pachaita zuva rese vachichera pai kwatinoita exercise kwewo. Motombopedza mazuva musingabudi pamusana mwe. Takasvika tinzezvo vana Munangarwa kwanika kana wasiri gore here apa pakambi ndokwanga ari ndiko vakaita law ikoko pakambi maximum prison. Garikai Mandizha ndiye mwakaita law. Ndingangoti vamwe vakatotanga kutodzidza ipapo. Shadrack Chipanga akambeta director wokuseyawo mameni munomza. John Makwasha angari security officer wokuchitumidza municipality. Akanga atopuwa basa pamusana pani paMunangarwa iwava pavanga vari minister wokusiya iwoko. Ndiye akapwenda kuti ngaaende kupi ikokoko. Saka zvadaro tiri kupi tiri kukami ikokoko. Makemba anga akasiyana. Kwai muntu muite kana kuti zvibhakera. Especially pakafomwa Flores. Vine Zapa. Vai vanhu vamwe chete vairovana. Kana isiwo pamwe musi vadeni ana ameno zvimwe zvinongori zvinongoi kwakutorovana mahuma camps. Asi chaizondifadza zvawo zvimwe nguva kwaitwa taiona mapepa nawo rakaya kuZAPU totorinzwa totopuwo kuzanu toti toriona rakaya kuFlores toripuwo toverenga totinyasoziva kuti zvinhu zviri kudii zviri kufamba sei. Hapana zvaitika zvinji timwe zvatisingadi tisingazivi. Vamwe magadhi je vamutanga vanga kutovamba kuapa tsamba yekuti aende kumusha nguva yehondo yewe yaakupisa. Iyo tigirawo zvaanenge anzwa ufuti kupi kuti ndakatopuwawo mvumo nemakomrades ndovakatondidii ndini ndiri kuvadii ndiri kuvachengeta. Hondo yanga yadii yapisa. Zvadaro takazosvikawo pai nguva yekuti chingonzwa kwaitwa Lusaka Ditendi exercise yakaitika iyi chingonzwa kuzoti yakazombeta imwe handichaziva kuti mani kanyika ngamwe kwavakamboenda futi hapana chakafamba kozi yailanga style. Ndiye tikanzwa kuti ndizvozvo kwakumbotaura makabheta mwedzi nemwedzi. Zvichinzi zviri kunetsa pari kutauriranwa pachitaurirwana vanaSimbithi naMugabe vachitukana mukadzi waSimbithi achitaura hake marabishi dzimwe nguva kuti vari kuti hakuna maraitsi asi maraitsi arimo vari kuti tashauri chavari kuda chii avaitaura pamwe Smith abhoti wafunwa efarm house naMugabe kunge vacharovana tichingozvi hapana chatanga tisinganzwe. Chizonzwa manje kuti vanzi nhaurwa iya yadi yapera. Munhu akanyora tsamba ndipresident ivava Munangarwa vakanyorera Gundu yakauya akatirengera kuti vataura kuti haiwa very soon muchange muchizodii muchatanga kuchatetwa amnesty yekuti mubude mumajeri. Zvokudaro
zvakazoitika mukufamba kwenguva kwakatangwa chikwata chemakomrades mamwe vakambopinda 78 77 78 ndivo makatanga kudi kuburitswa. Ini ndakazombosara ndambosara vakazosvika utemu yedu ndobva munzi mutarisa mbatya dzenyu dzamakabatwa minadzo wotoona ai kwasara chibhurukwa chete, zvimwe zvacho zvakadi zvakatorwa nechijuzi sheti hapasisina. Ndokudi ndobva ndakazoti ndakarara zuva racho irori mwamanga kuti ndarota vasekuru vangu vachivaizonditora vasekuru vacho vamuning'ina vasekuru vangu vabhosha vanonzi vagore zvikanzi muzukuru ndaizokutora ndainokutora nebhasikoro ravo vaidaidza kuti karengenya bus service saka ndaizokutora nekarengenya bus service chikwira tende ndova ndataura vataigara umomo zvikanzi ndikati vamakomrades ndiri kuenda ndova ndatanga kutodaidzwa zita ndova ndaudi ndova ndabuda tabuda takarara muBuruwa 1980 musi wa 20 takabuda uri musi wa 20 February ndikuenda takabuda takati nechitsama vezapu zvangosiyana siyana kuva muBuruwa ivo mangwana akamukira kuseni tureni yanga yakufamba kuseni chete usiku yanga yasadi ingesafambi hondo yanga yakora ndobva tasviko kumarari kwasvipa ndobva tangonorara kutafara ndinga tangaenda takaenda kumba kwanzaziva ndiwa ndanga ndichiziva hanzvadzi yangu yandotedzera nhamba yake yemba nenyamba yacho ndakambinge ndamboiona pavakapuwa ndoka tikanorara funga tinga ndine vakomrades andikabatsira vaisvika kuma10 vamwe havasina kwaaiziva vanobva kudande never been in town ndikamboita some days vamwe vobva vazoviri tichifamba bva vasangana nehama dzavo mutafara imomo vakutobatana vakudi kusvika tozoenda ku88 kuparty office ndokwangeri Manika Road ndopatikazoonawo vakutanga kubatsirwa vamwe vachibatsirwa kuti vadi zopowo tumwe tumari twemba but asi ndiri mujee handingakanganwe zvangu Kenan Banana vanhu vaifunga kuti maybe ndinokwanisa kunyasoona akakwanisa kucheche Methodist yekumakokova paine mukadzi wechirungu ainzi Joanna Stockley vakareza mari inoita muiko $25 ekuti ndingawane here magirasi yakaiswa mumaoko ejeri ichichengetwa iri muzita rangu ndobva aenda iye Kenan Banana futi akaronga nenhingi nevechechi vekumakokova yakauya nemurungu Mariyo ndiye akauya naye achisikopanisa kujeri kwekuti munhu anozi garikai Onias Garikai kuti awane maglass ndakatotaura naye taitaura sezvakaita kudanga reukuku tiri muchihosi pipe kana kuona unongoona munhu papa chete apa Kenan Banana ndobva aenda kuHwawa
ndo basi kuorganize futhi nana Innocent na Masopo Moyo anga deputy speaker ne nani kuzviyancha zati mumwe akasingari speaker akazofari kurowa uko ndikwanga nikaka atsaga plot kake pagwendi pumashops chapo starake ndari kangano ndiye munhu futi anonzi akakompoza rumbo rwokuti nyika yedu yeZimbabwe ndimo mataka zvarirwa ye mukomredi iye ndobva vatumira mari mfuti mwe munoita $35 yebva yauya yakatumirwa nebosday zvokuti ndakabuda ndine mari yakati one day mari yacho iyi ndakanga ndaitadza kunyatsoona muchana apa ndakazinge ndakangoti semunhu ndanga ndiri partially blind ndakadzamara ndakakuiza kuti watiti mari yakati yavari imi mari yakati ingatikwanisa kutombobatsira mwe makomrades especially musi watabva kurowa hapana chataita takanga kumba kwakomrade vakatichengeta akati kwatikasvikira handina kukwanisa kumuona kenemba aisenza panga ari paofisi ipape yeZANU-PF asati apinda munyaya dzake idzi andi ndiye akazoita president wedu che kuchimwe nechimwe chine nguva yacho akatibatsira chaizvo ende mumwe munhu akaratidza kuti achimbokwamira kuti rega ndidzokere kana achindisunga ngavandisunge handifaniri kundive gwara akasungwa hungu akakwedza timu yake but hungu akazopindwa hake nemweya wohungu chani hake but aiwa akatibatsira tozoenda manje tinga maelections ekutanga hungu takawina takazomboka rofuti kubhesi rekuenda kugoromonzi mama unokuze kubhesi 1 niche kugoromonzi raigara makomrades takambogara vachikuti ikoko tikazobva ndibva ndauya kupi ndibva ndauya yangu kuGreenville kwai mune mukoma wangu andaiteedzera achiri mupenyu ndibva tazobva musangano wakadii wabva wanditi unofanira kuwana imba ndakambikeda kupuwa kuwater falls manje kumndonguva yaexkira ndikati ndoda kugara kunogara vanhu vazhinji ndobva ndapuwa chutungisa kuunity N ndobva ndikagara chaizvo kusvika ndazoona ndakabatsirwa neChristian Care kuti itsvagai project yaunoda kuita ndobva ndondiva kuti ahoko vakandibatsira ndakatengerwa waya yehuku ntumasebestas nemapango acho nehuku ndakatengerwa ari machongwe evanyu mazesi ndaiwo 100 akandibatsira akandibatsira nguva iyo takatisati chikafu chakabva kuBlue Ribbons aiwa vakandibatsira nekumba zvese izvi ndakazozviitira pamba yandanga ndapuwa nemusangano macohouses avo dzakafanana nedzekuzengeza 4 ndopandikazobva ipapa pfungwa dzati tambanuke zvingozviri self reliance kuti yadhi idiki ndita sei ndopandikafunga nyaya yekuzo ndakupuwa compensation pacompensation mani ndaipuwa mari yanga yakati nake zvayo that was 1993 pandakakomuta mari yecompensation
ndobva ndapuwa mari inenge yanga iri but inflation yanga yako yanga yati kutotanga ndakapuwa mari yaita 239 but inflation yanga yatoako ndobva ndatenga stand kuruwa 25,000 ndona ikuzogaragara tapuwa permission yekuvaka but yaizombogaragara ipapa inflation yanga yakudei vandanga kuda kutanga kuvaka ndobva ndatenga futi stand yepabhora stand yepabhora iyi vana manje chikoro kamari kachakachata ndakanga ndateivaka imba yacho yatopera yanga ndaifunga ndinoona mai hapana vanhu vanogarapo vani kwabhora ndeve vanotengesa pamusika vanhu kumirira bhazi vane varawaya vodi hapana chandakawana imba iyi vana chikoro zvakundinetsa vari kusekondari gavhumeni yanga isingandibhadharire nguva iyoyo ndopa ndikachitengesa imba yacho ndinga ndikati koma 750 chiona kuti in inflation yese haina kunga kungondobatsira mafiri ndobva ndatsaga futi pamba pandaigara kuruwa ndatsaga huku dzinoita dzaita 250 malayers nemadzerera anguona iwo ndakadzipfuya dzakutanga kukandira ngotekandira makiresi akutowanda kudai nyaya yeminda yatanga yakanga tatanga mabhunu ndobva vana hapasina chikafu chehuku huku idzo ndakazodzitengesa futi vakambovharaka ana aningi inonzi iko ipadyo ripama magabai inoita chikafu chehuku hakuna chikafu doti pese pese kunational foods no chikafu dzatopfuura mai dzakutanga kukandira kwakutanga kutotengesa kuti huku dzakadari idzodzo vanhu dzanga dzavashomanani pa 250 malayers hungu takazopinda zvedu ndiri mumwe nemumwe wangu akanga ambo ari musiyaiwo wegurupu ranatongo gara ainzi faino makore kana kuti mushangwe faino mushangwe ndini ndakaita kuti ngati makomrades mamwe avatombo vawane mari kamari kavari kutambira matikataka kutambira kakunzi kapensheni taundaura ndikuti isi ndakadai izvi nomumwe wangu comrade anzi George Makubeya takati handei kupati headquarters unoona tungamirai munhu atanga tinaye muhondo ndiye ari ofisi aimirira mayuthi ofisi yake yanga yari yemayuthi yeZANU-PF tikati vomutaurira kuti koma tiri kudya inda isu hatinacho tinoraramawo sei zvikanzi aiwa maita zvakanaka hatikwire mudenga ndovataiswa kwaDidymus Mutasa ndobva ati iwo musi iyoyo mademonstrations ataka-incita abva atanga vabva vauya papati headquarters vakomana vakadzi nevarume vekuti tiri kudawo mari musangano ngautiziwowo kuti kwatikabva tine chii hatina chatinacho ndikati Makubeya nyaya iyi yatadi yatanga kai zvakanzi
Nadini Masimutaza anga ari secretary of administration. Right, most of my comrades after a week. Tozenda. Zakanzi and mother what Shirucha Gazio. Tikorini. In fact, the sea palm. Zakaita utimaridi izovepo. Ma demonstrations akatanga hungu. Taka insight makomrezi, especially wangava poor nani makomrezi wakafa. Kwa hiyo kuchitumbiza huko tichagara. Zikati manje tinoyira masei. Ndopa kwanza kwa kuya kwa hindi kuri kuya ndiko vive ni mashita. Na nanzi na pasipa mirene. Ainda ani zimoyo. Vari kuya ndiwe Harare province. Vanhu vazhinji ndiwe kunational. Kuti vanhu havana kuuya. Tikati makomrede pakashaya demonstration ndakatanga kutaura. Hapana chamunombowana. Kana kuti hapana chatinowana. Zvikuru fanika imi mune vana. Itai zvivindi. Mutomira mumugwagwa. Ndokuti zvinhu zvitori zvitofamba. Ndobva kwanzi kune heroes. Tiri kuenda kakumusangano kweheroes. Hunzvi ndo panga asarudzwa. Ofisi yakambenge iri kuna side kuna second amene chikuku opposite ne second street safe station. Fangu wakuenda ku university. Zvikanzi uyai mese makomrades. Tambogara musangano. Ikuti kana pasina mari hakuna heroes. Ndopataka kunzi tinosangana pana 4th pasati paita zvapera pa. Paiona makomrades omaenza tambouni anodhakwa stereki haine boyfriend yake chiputukezi yagara mumahavhimo. Ndiye akatibatsira kutsvaga maga huni dzatakadziya musiupi iwoyo pana 4th tichiti mangwana yeheroes. Zuva rachero paine mapamphlets ataipa kuti hakuna bhazi rinofamba ende heroes yacho kana pasina kuti makomrades atina kupuwa mari hakuna chinofamba. Kwaiona provincial officer aibata Harare province. Kana achinge ainzi Musariri handichazivi. Aingopota achititarisa takarara tiri vanhu vashomani asi hunzi akataura kuti makomrades budai nohuwandu hwenyu tiende tirare pana apa togoenda kuHirosi eka togofamba netsoka zvedu tofamba nemugwagwa tichienda provincial heroes kuti tishowe kuti tiri kudawo mari hati kutorarama sei. Ndobva tamboenda kumba tichifunga kuti makomrades omachauya. Comrade weyo chikadziye iwe anopota fodya kana achiri mupenya handizivi ari kwamutayo. Atitsagira mazimatanda maiya na Mike ndo watikanga tiinawo papi ipapo. Maiya asaka kuita kuita zvaakuita izvi. Ndobva tadi tichiimba zvedu dzakuma 3 o'clock kunze koedza tovanza ati makomrades andi tivatatanga kufamba. Provincial officer oya ndobva ti makuenda opilika tisiyana nesu ende akambeka amborohwa futi siyana nesu ndokuenda tida kuti tipinde muga tatisati tabuda kunikira motikari yesapoti initi yobva yatipfuura yabva yapinda mukati mei pagedhi peHirosi. Isi taifunga kuti tinosvikopindawo zvakanzi hapana anopinda makada kuti tikupfuurai. Tivatagara zvedu panze tine ngoma yedu
ngoma yakadandaura zvokuti Warren Park vese tichidaidzira kuti hapana anofamba nhasi. Hakuna anokwira bhazi, mabhazi akatosowa haana kufamba. Iyo mazupu kuwai haana kufamba zuva iroro. Yanga ichiri Soviet, ichiri kunzi United. Haana kufamba kuti bhazi rese ringafamba ticharipisa. Ndokubva tadii tichiimba tiri pagedhi baya kunze kuya kwechena zvikanzi nesupport unit makomrade tiri vamwe venyoba taikuti tine ibasa chipindei mukati niite zvamunoda ndobva taenda tanogara panogara makomrades kuHeroes. Tagara ipapo vanhu tiri kuimba vaMugabe vachida kuti vape speech takavavhiringidza havana kuidii hapana chavakataura zuva ripi zobvo kutoti iwo unzvi nyaradza makomrades ukanzi koiwa havasi makomrades ako here vanyararidze iwowo zvikanzi vari kudii zvikanzi zvavari kuda uri kuzviziva vapeka zvavari kuda magarika zvenyu vakadzi vaya nemusodzi zvadaro vaMugabe havana chavakaita chavakangoita ndizvokungoenda kunoendesa maflowers uko ndozvavakakwanisa kuti vabuya hapana speech yakataurika. Hepano pakuda kuti vaMugabe vauda kuenda pana comrade umwe kapfupi ariwonoti oko temuti toro nokupfupika kwakaita vakakwira pabhoneti remota kopekauya musoja haina kuti nepfuti kuti abvaibva kunayo vaMugabe vakati muregere mubatei zvakadii zvakanaka kuti hapana izvozvo takazodii taparara. Mugabe akazoanaunza kuma6 okurokoti makomrades ndanzwa zvichemo zvavo tozosangana kugwanzura vakataura zuva rimwe haisati nauzomboenda tichaenda mangwana ndikatanga mataneta hatina kuzoenda kugwanzura kwacho. Kwaendwa kugwanzura vakati vari kuda vanhu vashomanani vakati mwani mwadi wa25 here asi vazhinji vanga vakazara panze ndovakazoti right mari yenyu tichakupai tiri kupai mwedzi uno totanga tabizvi ndopakazenzika 50,000 gara chucho ichima ndokachadi kachatanga kozi muchizopuwa monthly inflation yanga iriko yanga ikunzi 2,000 ndiwo mari inodimanda inflation yanga yakwira ndo zvakaitika izvi kuti tiwane mari shuwa pakomrade pavambamba pakomrade hainzi edzai ikanga iri girlfriend yaJose mwana waNdangana mwana waNdangana umwe anga akura anga akaenda kuhondo ari kuMozambique ndo patakaita izvo kuti mamwe takaincite makomrades kuti without a demonstration we won't get anything kutaura kutaura munhu panaba vanokanganwa vana ndokuzobuda kumari dzipi tukatiri kuwana kwakapensheni nekagara chuti but inflation yakanga yatodii yatokwala saka ndingati hondo yedu yanga yakaoma vatungamiriri vanga vasaziva kuti vodati makomrades anodyei mawabva musango ongo ndichizvionera but ivo vari kudya gara hako wakadii wakadaro
Hepano manje ini ndakomuta mari. Ndapuwa mari yandataura iya. Ndakapuwa 12 years kuti ndenge ndafa. 12 years dzakasvika pa 2005. Ndopa dzakadi kubvira pa 1993 kusvika pa 2005 makamiringa munozo. Handina mari meyati wani yati kuwana. Handina ba. Ngotambura self reliance kazhinji. Handi munoona vamai vari kumhanya mane kutengesa. Hepano pamunda ndakamira futi. Mundo wangu wokutanga ndanga ndapuwa goromonzi hai kuseri. Wakanzi yakarwirwanyi murungu mbunu abva azodi ane gosheta naka David Karimanzira. Vakarwa hondo vari pa university ka. Ndakarwira nyika comrade tobva ipapo. Hapana. Indi kazhinji kana munhu asina kusvipika hana basa newe. Ndikuti mumwe anotosungwa kutaura kuti makarwira isusu chete. Makavadi masagosodi. Saka muchionawo manje vamwe kwatone mabhironeya muno anotambawo nemari amene tinenge ichitiwa sei kuti tinei unoshaura kuti zvinhu zvacho zvinombobva kupi. Tine nhamo. Hatina mari. Asi vakada kundidaidza kana kutituma kuti vati ana barwe endai munobvunza kwemurega bari nocheka. Ndivakatanga kuoparita kunango kudhari wenu kuti independence ticha ndopakatanga tula kuitira kudhari wenu. Munofunga kuti vanhu vokudhari wenu vachingafari here. Ndindaibvunzwa nana bari. Kuti hai unga vachafara sei ndo kwakatanga hondo. Saka makawo ndopa akauya basi wachidi chebvunza. Uva hamuzibudisa kuti haiwa. Povu yekudhari wenu vanosifarira. So, what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo Alwaka imanya daga batesa Chingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yewondo Alwaka imanya daga batesa Chingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Zimbabwe Manya daga batesa